Tinosangana zvekare. Musoro wenyaya yandichataura nayo mushoko raMwari nhasi unoti Iwe uri honye. Iwe uri honye. Kuno mune kumwe kutaura ndakamboiti rangarira kuti uri honye. Rangarira kuti uri honye asi nhasi ndiri kuti iwe uri honye. Honye tinoiziva kuti kune anonzi makonye rimwe chete richinzi gonye. Asi honye ndeaya atinoti maworms. Kazhinji honye inowanikwa munzvimbo dzine tsvina, mungave muzvimbudzi, mungave mudanga remombe, mungave mumadhaka aya atinoti maworms amwe atinoredzesa hove neatinowana mundove yemombe atinoredzesa hove dzose idzo dziya dzinonzi honye. Zvino ndichada kuverenga kuna Isaiah chapter 41 pavhesi 14 ne 15 inoti, Usatya Jakobho iwe honye, nemi varume vaIsiraeri, ini ndichakubatsira, ndizvo zvinotaura Jehovha, mudzikinuri wako ndiye Mutsvene waIsiraeri. Tarira, ndakakuita mupuro mutsva, unopinza, una meno, uchapura makomo nokuputsa-putsa, uchaita zvikomo zvive sehundi. Munhu ari kutaurwa pano ndiye anzi usatya Jakobho iwe honye. Zvino uri honye kudaro uri kutaurwa kunzi Jehovha ndiye mutsikinuri wako, achakubatsira. Asi iyewe honye Jehovha ari kutaura kuti ndakakuita mupuro. Mupuro tinouziva wekupurisa. Mupuro mutsva, unopinza, una meno, uchapura makomo, kwete zviyo, makomo, nokuputsa-putsa, uchaita zvikomo zvive sehundi, iwe honye Jakobho. Zviri kuna Isaiah 41, 14 to 15. Regai tiverenge zvakare kuna Mapisarema, Psalm 22 verse 6. Ukaverenga zvakanaka samu iyoyo unozoona kuti ndiJesu vakanga vachitaura asi muchiri muchiporofita. Hanzi asi ini ndiri honye handisi munhu. Ndiri chinhu chinozvidzwa navanhu chinoshorwa navanhu vose. Horait angave mambo David ari kutaura angava Solomon ari kutaura angava ani zvake wechikuru otaura kuti ini ndiri honye handisi munhu ndinozvirwa nevanhu munoiziva honye honye kanhu kari very feeble and delicate inozvidzwa navanhu vose honye hainakidzi kuona hainakidzi kutamba nayo Honye paunongozoifarira chete ndepaya paunoitora kana uchida kutonoisa pachiredzo chako uchida kubata hove. Ndoo paungafarire maworms nehonye dziya dzomudii dzomundove yemombe ndoo dzakachipa kuwana kunzvimbo dzakawanda ndoo dzinobatiswa hove. Ndoo paungangoifarira asi hauna pamwe paungaidire futi nokuti honye haa zvinoti kusemesa. Chinosemesa pahonye haisiriyo honye asi mainogara. Right. Honye inozvidzwa navanhu vose. Uye honye haifarirwi navanhu vazhinji. Asi toda kuti timbotarisa honye kuti iyo honye yakambomira sei. Panapa regai titange kutarisa honye yataurwa naJehovha kuna Jakobho. Paati, Tarisa, ndichakuita mupuro mutsva unopinza, una meno, uchapura makomo nokuaputsa-putsa, uchaita zvikomo zvive sehundi. Unoziva kune mawemu aya amwe anove macanker worm neamwe akaita sei sei anodya chibage amwe anodya mbeswana amwe anodya mugadheni amwe anosa anonyatsokuparadza zvokuti unoona kuti pano paparadzwa asi kari kanhu kaduku duku kakapfava kanotonhorera kanenge kane mvura ukakabata so unokanzwa kuti haa hakana kana kabhonzo ndidzo honye asi ukazotarisa basa radzinoita dzinoparadza Kune aya amwe anonzi furu anopinda pamunhu achifamba kana pachipfuwo chichifamba. Rinopinda zvakanaka-naka, haumbochinzwi. Unotozochinzwa chaakurwadza chave mukwati. Chaakuti nyama iri mukati imomo ndiyo inenge yaakudii yaakurwadza pachafamba nacho pawatove neronda ndokuti uzive kuti chakapinda mauri. Hachina muromo, hachina pini, chinopinda zvakanaka naka zvitete tete kuita sekumuromo kwemudzi. Mudzi ukautarisa kumuromo kwawo kunenge kuri kutete tete asi kunotsemura makomo. Ndozvakaita honye. Saka Jakobho ari kunzi iwe uri honye. Vanhu vangakuzvidza havo asi kuri kunzi Jehovha anewe uye achakubatsira. Ndozvakaita honye. Honye inozvidzika uye haitarisiki asi Mwari vakaiita kuti ive chimwe chinhu chinoparadza kunyange makomo, chinoparadza kunyange mitumbi yevanhu, chinoparadza kunyange zvipfuwo, chinoparadza kunyange misha. Asi iyo iri chii? Iri honye. Touya zvekare pahonye. Ukaitarisa chinhu chandiri kunyanya kuda pakaita honye. Unoziva honye inogara panzvimbo dzisakanaka, inogara mundove yemombe, inogara mundove yevanhu, inogara muzvinhu zvakaipa zvose zvakaora, ndomainenge iri honye. Asi wakambotarisisa honye here? Kana usina, ndoda kuti paunosangana nehonye, zvikuru sei yomundove isinganyanyi kusemesa, imboenda unoitarisa. Kana mahwemusi aya atinobatisa hove kwamunonoachera. Ukandochera mahwemusi ako, uchaona kuti iwe ndiwe uchageza maoko ako nokuti anenge ave netsvina. Asi mahwemusi aya imwe neimwe inenge isina kana tsvina pairi. Inogara mudhaka, asi dhaka harinamatiri pairi. Rinogara mundove, asi ndove hainamatiri paari. Ndozvakaita honye yakaita saJacob. Ndozvakaita honye iri kutaurwa muna Mapisarema naKristu ichiri achiri kuchiporofita. Anoti, Asi ini ndiri honye, handisi munhu, ndiri chinhu chinozvidzwa nevanhu, chinosvovorwa navanhu vose. Asi ndiri honye kudaro, ndichigara zvangu mutsvina, asi tsvina haindinamatiri. Unoziva munzvimbo dzatinogara makawora, munzvimbo matinogara mune zvinhu zvakawora zvinoitwa navanhu. Munosemesa, munonyangadza. Asi iwe mwana waMwari uri honye. Gara uchiziva kuti tsvina iyoyo haibatiriri pandiri. Honye ukaitora ukaiisa uko hausweri uchiigezesa, kungotora uchiisa uko chete, muchiitora mudhaka muya muya muchitoisa pachiredzo chenyu, muchiitora mundove muchitoisa nokuti haina tsvina. Hapana kana tsvina iri mairi asi iyo ichigara mundove. Saka iwe uri honye. Gara uchiziva kuti uri honye unobatsirwa naJehovha. Honye inoita basa guru, inopura-pura ichiputsa zvinhu, ichiita zvose zvainokwanisa kuita ichiitiswa naMwari. Asi honye iyoyo zvekare inogara munyika muzere tsvina inosemesa, asi honye haiiti tsvina. Honye haibatirirwi netsvina. Vanhu vangaisemere mainogara asi iyo inozongowanikwa yakanaka ndosaka uchizoiredzesa hove nokuti hove inodyiwa newe. Hausati wambosuka mumuromo mehove kuti hanzi nokuti yadya honye asi unenge uchiziva kuti honye haina tsvina. Mwari vakuitirei zvakanaka mugare munzvimbo dzamuri garai sehonye nokuti uri honye. Unoshandiswa naMwari mabasa makuru asi haufaniri kubatirira tsvina yomunyika. Haufaniri kubatirira kusemeswa kwemaguta amunogara. Hamufaniri kubatirira kusemesa kwevanhu vakakutenderedzai kana umhondi huri munzvimbo wenyu. Mwari vachikuitirai zvakanaka muzita raJesu. Amen.